tiparove here ndio chinhu chokutanga pamukuronedza birthday maini acho hakuna maini muno maini yo ngeyokurova mai vamoyo vakatova vachipfuurawo nepanapa vane mashoko avo vakataura kutaura kwavanoita kuti vakati maishoko ndiparovewo here ini handina chandakapindura kwavari handina kuti mai ndoda kuparova pakasiyiwa neuyu mai ngatirovei magariro atagara tichiita nani nemurume wenyu tichishanda kumaini kana mwana wavo uyu ane audio nyaya iripo varume kudhakwa kwandanga ndakaita ndokumbira kuti munondipirawo ruregerero pandakapfuura ndikazotaudzana namai avo saka inini handina umbovo hwakanyanya kuwanda maningi. Mamuchida kuitirwei navamoyo nai mai nezvavakataura hazvi kumunyengai haisi mosvo augara ndakurambirai kana vachitokudai vanokunyengai motosimba nekuvaramba dareranzwa ndinoda kuparova taurai nokuparova kuparova panorevesa makataura rutatu ndoda kuparova achigeza mai ako mapanzo aigeza kuma 8 manheru mai ava vakandinongedza uroyi pamusha pavo nevana vavo vakandinongera matanda pamanyaradzo vachinditi ibva pano iwe muroyi ndiwo wakaurayiwa ndikati mune n'anga here vakati tine maaudio atinawo ababa vedu kutaura mwana wavo uyu ari apa tine maaudio atinawo ekuti hapana chamunoramba ndimi makauraya baba vedu ndikabva ndikaenda kumba kwangu kune maini yatakajoinana nemurume wamai ava inotaura kuti munda wangu newavo yakatorwa nevanhu vakazopega maini tadaro vakauya ndatomboenda kuchinhoi ndikanogara zve3 months ndichidzoka inini ndakauya ndichienda kumaini ndainda vakandivinga mai vakandirova pachifuva vakati haundirovi iwe takusendirwa nei ndakapeta maoko so ndikanyarara pavari handina kuvapindura rimwe shoko asi nhasi zvovotaura izvi vari kubatanidza kuti ini ndakangotaurawo navo ndiri kunze kwemusha wavo chero ivo vavakashevedza vakavaratidza tsoka yaive museri mechange house mazuva anogona kuenda kanawo ndo zvandiri kutaura kuti inini ndakataura navo ndiri kunze kwemusha wavo asi ivo vari kuti vakauya pachange house kuita sekuti inini ndakanga ndichida kuvapindira asi ari mashoko ekubatanidza ekuti ivo vandipe mhosva yekuti havasi kundida pamaini apa ini ndakatobudawo ndikanovhura gomba rangu kunze vakauya nevamwe vanhu 7 vaibva kuharare vakati tatumwa nemwana wavo mukomana ari kuti muri kuchera munda medu kana ndichinyepa baba inzwai mai avamhamhara kuti tiparove here ndio chinhu chokutanga pamukuronedza birthday maini acho hakuna maini muno maini yo ngeyokurova mai ndo zvandiri kutaura kuti mashoko iwayo mashoko avo ekubatanidza kuti ini ndataura navo chero kuri kuvamhorosa handiti ivo vari kubatanidza kuti vaite nyaya inogona kuti ipinde muno mudare ichitonga ini ichinditi ndakati zvakati hapana nyaya dzakadero ivo ndo vagara vachindiudza uroyi zvinozikamwa nevanhu vagere kumusha munofunga zogutsa dare zvamutarei handizidareranzwa ndinoda kuparova taurai nokuparova panorevesa makataura rutatu ndoda kuparova achigeza mai ako mapanzo aigeza kuma 8 manheru nekuchengezana zvanondiita ipapo pari kutsanangurwa nekuda kwokuti dare riri kuti ndo parianzwa parinogona kuti
asi ini ndiri kuti handina kuti mhai ndoda kupa rova pakasiyiwa neuyu. Mhai ngatirovei magariro atagara tichiita nani nemurume wenyu tichishanda kumaini. Kana mwana wavo uyu ane audio anayo yekundirekodha inini ndichitaura naye zvandakataura naye, ngaiburitse. Ngaiburitse. Azvigutse mambo baba, teerai munzwe nyaya apa. Ndoda kuparova, ndiparove here vaigeza na8 o'clock handiti Ini ndiro zvandakataura. mwana wacho mari audio nguva idzodzo Aiwa ma8 mai ava vaigeza namai vavo. ndati inini ndiri kubvunza dare kuti vedare ini ndakati ndiparove here ndichibvunza here kana kuti ndakati maishoko ngatirovei marovero atakagara Ini nguvai yakari nguvai madeko ekachisire kuna mambo handina kutomboona kuti vari kugeza kana kuti havapo kana kuti zvakadii. Ndakatoshedzera kuti maisoko ivo vakabuda vakati paishoko chii muroi inini handikwanisi kuti ndimhangarire munhu wandakatungamira. Handikwanisi kutsvagira ava n'anga dzekuti dzitiyananise ini naivo. Ini chandinoda ndechekuti ivo kana vaona kuti ini ndiri muroi vakazvibata ngavandishedze tindirudai sezvatauya pano. Izvozvi ini ndatovinga nauye uroi hwangu hwekuti ndakaroya murume wamai but kana dare rikasatonga nyaya iri pagiraundi iri kutaurika inoreva kuti ivo vanozviziva ini ndinozviziva. Handiti kureva kuti dare rangoti hatisi kuda kutonga tichikuenzanisai, tiri kuda kuti iwewe tikuti nekuti uri kunzi wakazotaura hatikutyike nokuudzai amai ava vana kukunyeyai musatume dare kunipa mashoko. Isusu tinoshanda nemunhu sawa client ndemunhu akauya kuno kudare kuzotaura kuti makanga muchisvika pamba pavo muchitaura mashoko avari kutaura. handina kusvika pamba pavo ndo zvandirikurasuka hatina kunge tiri ikoko. Handiti anotiudza kamunhu ari akamhangara nyaya yake. Isu tativa kuti makataura tina kuti makadini tiri kutokubvunzai kuti murikuzvidziwa here zvavakutaura maya ndozvamakaita here. Imi muda kutiende munyaya yenyu yokuti makanangwa uroi, ndosaka maida kurova, maida kubhadharwa nyaya yekuti mazimuroi nevanhu. Ndizve musadyikizanise nhau kana tichitaura. Inonzi kaunda kuchirungu iyoyo yekuti munhu kana akumhangarira chinhu iwowo yoti naiye akanditi zvaka hazvisiri zvazvatiri kutaura. Ivo vakaona zvakakodzera kuti zvandakaitwa zvinondifadza vakauya kudare kuzomhangara. Haungati munhu akuti muroi wakauraya murume wangu woti kwanza handikaite kunomhangarira kwamama, anomhangarirwa kupi manje? inyaya dzinenge dzichiitika makagara uchiona kuti inini nevava hatina dambudziko rekunyanya, asi kuti mai ava ndo zvavari kutaura. Mai ava vana vavo vachiuya kwandiri vanoti mai ava mutogwa pamusha pedu, imi kana mune zvamunoda kutaura munotaura nesu. Uyu arabo haina handigoni kuti nditi nhema nokuti ndinoziva kuti havasiwo vekwajekemu ndeuyu. Idzo inyaya dzei ndopandati tichitaura panyaya iyoyi. Handiti uyu ndopakauya ndobva tataura panyaya ipi iyoyi. Tichitaura panyaya iyoyi akanditaurira izvozvo ini ndikati haisi problem muzukuru. Avo kana vakagumbukawo nekupindurana kwatakazoitawo mashoko
iye akati ai imimi itaise vanhu vakuru mose nani namutemberi andi but inini ndine kubatikana ikoko kuti ava vanonditi ndiri muuyi Mabatikana nekuti chiva saka mhosva yangu iri pakuti handina umangara usazvitaure munhu kana ndinga kuzomhangara mouya muri penyu mega kuzomhangara nyaya yekunangwa uroina mayana nhasi munoda kuti mupindure nyaya dzavo dzavari kupomerai haidzi handidzizivi munongonobatirira chete pekuti vakakuti muroyi handisi munobatirira right varume vakatumwa nadhingi mauya pano chibatsirei pane pamakatumwa here kuna amai ava muchitumwa nenyaya yekuzokumbira ruregerero kwavari navamoyo muripo pindai mudare gara yapo Gara yapo varuma. ndomudare imomo kwete murumu vari kumapeto munoti kwavani ndekwava mafundikwa vakafundikwa kutarisai muri munhu mukuru chaizvo kwavo masara vamasara tibatsirei panyaya iri pakati pamai ava nababa mune pamakatumwa here sekutaura kwavaita kuti muende muchinovakumbirira ruregerero avo vamoyo pamusoro evedare pamusoro evangezi pamusoro emakurukota ese pamusoro ina vamwe vose vakaungana inini ndakatumirwa baba navamasara achiti uyai munodi kwamoyo ndobva ndasumuka ndaenda ikoko vamasara vakaenda nebhasikoro ndakaenda netsoka tanosvika paya iripo kuvhunza kuti ko chii chakatora nzvimbo vatapsoni vakati varume ini ndakanga ndakadhakwa ndaifamba nerodhi ndichibva kwavakanga vachimwa asi nyaya iripo varume kudhakwa kwandaa ndakaita ndokumbira kuti munondikwirawo ruregerero pandakapfuura ndikazotaudzana namai avo saka inini handina umbovo hwakanyanya kuwanda maningi wandakazwa kuti vakati zvakazodini kana kuti akadini takanetsana kana kuita sei ndobva ndasumuka namasara nomumwe wavaneta kudai munun'una here kana mukoma tizivi takaenda tiri vatatu taenda kudaro takanosvika maisoko vatopfeka pfeka vachitorongedza kuti vadini vabude kuda vaitsvaga kufambisawo nyaya yavo ine handina wandakandati ndaona kana mudzimai wavasoko kana ivo maisoko kana kuti mudzimai wamoyo handina wandakaona kuzviko mwana wandakatumirwa namasara tikazosangana ikoko kwamoyo tasvika kwamaisoko vakabva vanga vakutokiya mikova yavo vachindibatsirei mundipewo nguva nezvandiri kugadzirisa kuti nyaya yangu iinde mberi saka vadero takaperera ipapo hatina kuwana nguva yekuti titore vanhu 2 ava vagare panhu pamwe tinzwisise nyaya munhu ukatumwa kunokumbira ruregerero hauna kunotumwa nokuti kana ndikange ndichida kugadzikwa pasi handikutumei kuti endai munokumbira ruregerero zvinoti inini hachikumbira kuti mutiyanamisire handiti ndizvo imimi makatumwa namoyo ndizvere vamasara tsanangurai kutumwa kunokumbira ruregerero hakusi kuyananisa vanhu pamusoro imagugu ndichaita sekuti ndititsanangure sekuti inoita seinokubatai mupicha
ndoda kutsanangura pakutanga kwayo nekuti inini paikaitika nyaya yeitaimidzi ini ndandiri kumba kwangu nekuva mamitas acho akati rebei saka kwakunoseni kumapasti kutongoti kuma 26 ndichienda kutakura zvidhina sekutaura kwavaita vakandimisa amaya saka vandimisa ndine ngoro yangu yemadhonda ndobva vanditi ndombokudistebha iwo zvandiri kukudistebha iwo ndine zvandakasanganawo nazvo vana vamoyo vakatiwo vachipfuurawo nepanapa vane mashoko avo vakataura sekutaura kwavaita kuti vakati maishoko ndikarowewo here anditi ini handina chandakapindura kwavari ndakaramba ndakanyarara vakati ndozvakaitika ikoko pamba pangu apo asi handizivi vava vakadhakwa handizivi kuti vava vari kumba kwenyu here kana kuti kupi ndikati kumba kwangu vanga vasiri ikoko papaine humwe yaitiwa saka ndopavakanga vari ndaitawo kwagwesha vakati alright saka inini ndati ndikuudze iwo ndingakunonodzaiwo kwamuri kuenda ndokubva ini ndokubva ndadarikira negwendo kwangu ndaenda panonzi pamovha ndobva ndanosvika ndobva ndaloda zvidhina zvangu ndodzoka sekutsanangura kwaitaiwo maishoko kuti mudzimai wavamoyo akazondimhanyira futi ndikangoti same position yandakabatirwa naamai avo vakati mira ipapo ndobva ndamira mberi wakaenda mudhara kanonimisira madhongi angu aya ndobva vati vamasara ndanga chikumbiro kuti muuyewo kuno mutori vamafundiko muuye tizotaura nekuti nyaya iri panapa ndeyekuti vamoyo namaisoko vakataurisana madeko saka tachikukumbirei kuti muuye tizonzwa kuti chii chakaitika kuti vatukane handiti ini ndobva ndati ndakatomboda kuramba mudhara uyo akakamisa kati aiyo endai munonzwisisa nekuti zvinhu izvi zvoda kuti zvibatsirane ndobva ndaenda kumba kwangu ndobva ndatumira mwana sekutaura kwavarikuita ndatumira mwana ndakaenda nebhasikoro zveshuwa ava indatisingazivi kuti vari mumba mavo ndobva ndasvika kumba kwavo ndobva ndadarika ndobva ndaendawo kumaini kwavo kwavari kwaichera kumba ndobva ndanosvika kwayo kanzi aiwo mavasiya vari kupi vari kumba indobva ndadzoka kumba saka pandakatodzoka kumba ndakawanika vakagara vari 2 vamafundiko navamoyo ndikati ko ndasvika nepano handina kukuona iwani bhasikoro rangu iro radai akati wasvika pano ndikati ndasvika nepano saka inini kumaini kundakanowanika paine munina wavo uya ndobva ndati ko mai guru vari kupi akati amai guru ndo vari kutema miti apo ndobva vaenda kunovatora ndobva tauya tasvika tibva tagara pano saka nyaya yakaitika ndeyekuti takabva tabvunza tikati chiiko nai moyo chakaitika pamuri nani namai moyo haana kukwanisa kutsanangura chinhu chakaitika kwaari namai asi akangoti ipapoka ndandakadhakwa zvo asi kana zvichikwanisa hazvo kuti titaurirane tionesane tikumbirane ruregerero pane zvakaitika ndinobvuma zvangu kuti tiite seizvozvo ndopa takabva tasimuka inini vamafundikwa nemunin'ina wavo tikaenda pamba pamaisoko maisoko zveshuwa vanga vakurongedza nezvataugwa nababa ava kuti varongedze kuti vafambewo matanho ava vaiti vanoda kuti vatora vakati vakati tagara tamhorosana vakati kwakanaka here tikati kwakanaka ndandauya nenyaya iya yamamandipira parodi ndazomhanyigwa nemudzimai wani wavamoyo saka tatati tione kuti zvakafamba sei ava vakati sori henyu pane pandoda kuboti ndimanyire saka zvapane pandoda kuti ndimanyire ko ivo vamoyo vava vati kudii tikati vamoyo ava vati vanokumbirawo ruregerero pane zvakadii pakutaurisana kwamakaita saka ava maisoko ndobva vati deno maizivawo zvakataurika dema musina kuuya papi pano saka kana guri ruregerero inini handikwanisi kuti ndigutambiri vanotanga havo vakumbira ruregerero kumurume wani wangu wozouyawo kwanani kwandiri handiti maona mani saka isu paipai ndobva tati aiwa isu saka ichifungidzira kuti inyaya yekuti tinogona kuti titaurirane toonesana kuti ichi neichi neichi kana yakadaro nesuwo isusu tongozongomirirawo sezvo mati tichazodaidziwawo ndobva tichazonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei ndo maziviro andinoita panyaya ichi chingarape here kuti vamoyo vakataura kutaura nemaya ndakadhakwa saka
ari kuziva kuti ndakakanganisa, right, ndakanganisa, ndakuda kunotsvaga kukumbira ruregerero kumunhu wandakanganisirana naye. Munhu akakanganisirwa, murume wake akashayika, handino mapanzo, ndoda kutiteerera kuti munhu akutaura zvinhu zvakashata ndiani. Murume wake akashayika, woti kumunhu akakumbira ruregerero, ndachikumbira kuti vatange vanokumbira ruregerero kumurume wake. Chicho handisi ndakataura mashoko iwayo. musataurira kana mambo aitaura munonyarara mopiwa nguva. handina kuti ndimi makataura, saka handizoti muisabhuku akaita sei, hamuna hunhu. Imi mungati murume wenyu timukumbira ruregerero kumurume wenyu muri murume. Ndikutaura zvemashoko ari kutaurwa apa kuti vakati tangai vakumbira ruregerero kumurume wavo. Vandizvo vamazana teererai kana vanhu vachitaura, munzwisise kana munhu achitaura. Imimi ndimaikumbira ruregerero kuna mai ake. Rai zvamuda nokumbira ruregerero, munhu wamuri kunzi tangai vanokumbira ruregerero muchaka chechitaura dare rekuvakabvisha ndizve harisi dare rekuwakamusha. mamuchida kuitirwei navamoyo nhai mai nezvavakataura, hazvi kumunyengai haisi mhosva. Augara ndakurambirai, kana vachitokudai vanongomunyengai motosimba nekuvaramba. Izvozvo kana tese tiri munhu munotosimba kurapa vakadzi vachitonyengwa. Handisi kuti dananai navo musingavadi, tati iyoyo haisi mhosva, especially kudare redu rechivanhu. Kudanana kwevanhu ezinomha munhu asina kutora mudzimai worumwe, hapana mhosva inenge yaparwa ipapo. Unotongosimba kuti musandijairire, handizvide izvozvo, handidi, handikudei, handiti maba kurambana kwenyu pati pekuti muzotukwa maramba madhodha, handidi munhu mozotukwa, iyoyo imhosva, handiti maba asingade hadi. Achiti nekudongorera ndokusingabvumidzwi. Handiti mabwana, aiwa iyo icriminal, inotori criminal. Iyo it's criminal. Hautenderi kunoona munhu uchiwandira mhosva, criminal case. But hatidi kupomerana mhosva. Ukambudai paya, saka izvoenda kuwanikidza, ndakuti zvakare, hatina kwatiri kuenda. Makuhwa anoguma panzira sokuta, asi chokwadi choramba chichienda mberi. Matsananguriro aita varume 2 anondiratidza kuti nyangwe vakarapa vamoyo kuti ndakataura, inini semutongi ndinenge ndakuti no, nekuda kwechichi nechichi mhosva yakaparwa. Zviri kutaurwa kunzi ndozvamakataura zvinogona kunge zvisiri izvo, asi makataudzana mashoko ekudii, ekupopotedzana. Bhadharai sabhuku kuna amai avo yekuti sori yamanga muchituma varume avo kunoku ndakutumai futi sori yachona takuvapa, munobhadhara wai kana kuti 100 US yekuvati sori amai. Mangwana kana muchivada vanyengei feya vasidati machena, kwete zvekumirira usiku kana kunotanga mavhiringidza njere, handiti mapoa dzekuti hamuzozivikanwa kuti pamaida kurova pacho ipapo adzozi maikanyimirwa unzi makadhakwa, mangwana munozoenda vakuudza vanhu kuti hazviri kupi, handiti mapoa. Munhu ari kuda munhu, handingamirire kutanga ndadhakwa, ndotomukira. Kana kuri kumukira, muchitoona ndamukira amai kucheri kwakadai, inhau yekuti ndisaonekwe nevazhinji. Nyaya ndauya nayo pano ndeyerudo chairo. Munopenga here imi kuti ndati munyatsoona kupenga kwachona, saka maona nenguva yandasvika pano.
inguva chete yekungoti vazhinji vasaona kuti ndiri kurongei, amai ndiri kukudai. Handiti kwete nyaya yekunoita kuti ndatanga ndazonodhakwa, hauchaziva mashoko pekugumira, hauchaziva zvekutaura, hauchaziva zvekudididi. Idzoko kuita kwakadaro sabhuku hatizvide zvinhu zvakadini zvakadaro. Handina kuti makavatuka muchiti makazodini, asi hapana nerimwe zuva pekuti ndikazonokumbira ruregerero kumunhu ndisina kumutuka. Hazvipe zvakaitika. Saka ndiri kukumbira kuti mundiudze kuti why iyi vanenge vaiwana zvarini pamusoro yedare. Tipindirai shoko rekutaura sakurondedza why inouya zvarini. zvinoda here kunzwa pamusoro ivedare Zvingati pamusoro ivapo Ndiri kuzvinzwisisa. Pindirai Kutaurwa nedare. Zvichitaurwa kudai ndiri kuzvinzwisisa shure. Mai ava ndinogona kuvakumbira ruregerero seizvozvo ndigovapa why, asi nyaya yangu yeuroyi haina kupera, haina kutaurwa apa. vaingaini sabhuku musatenge muda wandiratidza kuti moda kuita usabhuku mundiwa ndozvandiri zvekutoremekedza vanhu, but pane pandinoramba hamuna kuuya kuchimhangara nyaya yeuroyi muno mazvinzwa. Handitonge nyaya yeuroyi yakuri kutaura imi yamusina kuunza mudaro. Handina kuramba zvokunanga nauroyi kwenyu. Handiti mapano matimimi vana vamai avo uyu zvichida nevamwe vake ndo vakati makauraya baba vedu pano. Handindizvo. Saka totonga munhu ari kunze kwedare asina kumhangarirwa mudaro. Ndiri kutonga nyaya iri kuhwitineswa nevarume avo kuti makasvika pekuti ngatiendei ndikumbire ruregerero naamaya. Handiti zvinoratidza kuti makanga muchizvisvoora kuti zvichida ndakadhakwa pandakapfuura nezuva apa. Handiti ndakatukana naamai avo kana kuti ndakataura mashoko asiriwo. Ndopamaakufira guilt yekuti ndinofanirwa kuvakumbira ruregerero. Saka naizvozvo ndozvandiri kuti ndisingakupei mashoko ekuti makavati zvakati asi makataura navo zvisina kunaka, bhadharai why. Kana paine nyaya dzekuti muri kuona kuti ndo dziri kukonzeresa, handiti kana kuti makuti ndaifunga kuti nerimwe zuva zvichida ndichazodiwa naamai avo, saka handigoni kuvaendesa kudare kwamambo kuti ndanangwa uroyi mumusha mavo. Aiwa mazoona kuti zvanga ndichida hazvina kudzokai kudare mumhangare nyaya yekunangwa uroyi. Naka kunangai uroyi. Ini ndatonga nyaya yauya naamai avo kuti bhadharai why yemakuku yekuti aiwa amai sorry, but kana uri sabhuku mumusha chirikadzi nenherera ndo vana vako vekutanga kuchengeta. Handiti mapawa. Saka mukaona maakurwisana nechirikadzi mambo havadi. Handiti mapawa. Mambo havadi nokuti sabhuku ndiwe mudangwe ramambo kana pasina headman. Handiti iwewe ndiwo unotaura matambudziko emhuri avari kusangana navo uchitaurira mambo. But vana vako iwewe sasabhuku ichirikadzi nenherera mumusha ndodzamakagarira, kwete kunovahura vasingadi kana kuvataurira maga emashoko vasingadi. Basa renyu nderekuvachengetedza, kuona kuti ane nzara ndeupi pakusiyiwa kwaakaita nemurume ane vana vari kurarama vari voga ndiani. Handiti makwana ndo basa renyu. Kwete rekuunzwa kudare kunzi sabhuku ati ndiri kuda kuparova. Ndiani asingadi? Nzira tashandisa haina hunhu pakuda munhu. Handiti mukada kuita vakadzi 10 sabhuku munoita vakadzi 10 as long muchigona kuvachengeta, as long muchigona kuvaremekedza sevakadzi venyu. Handiti mapawa. Saka ndiri kuti why inouya rini kudare ramambo
todedza amai avo kuti mwoyo vakadzora uso hwavo pamuri nemhosva yekutaudzana mashoko asina kunaka nehwai yenyu chiuyai mutora. Zvinoitika rini izvozvo? Regai ndimbonotsvaga. Why? Handigoni Kana kudarika 100 handigoni kudarika 14 days ambonodarika kuti 14 ndiite days. zvinhu So izvozvo. akukutendai kureva kuti kubva nhasi kusvika musi wa17 inenge iri Friday, uyai musi wa17 asi newai. ndichidzoka ndiri kuzomhan'arawo Nothing is wrong. vakanditi Pana chakamboipa. Uyai newai musi wa17 next court. Changai mabhadhara wai